Right, ladies and gentlemen, today I'm super excited to give you my evening updates. Ndiri kufara zvisingaiti zvinhu zvacho zviri kuitika iko zvinezvi vari kufumurana vega vanhu veZANU-PF vaya vari kubuda offside. Zvandogara ndichikuudzai kuti chinhu chaora ichi ende vamwe venyu iko zvinezvi makatotendevara kudhara muchadi kunzwa nezvayo. Kana uchiti pasi neZANU-PF iko zvinezvi, tanga nekulike this video right now kutira kuti ZANU-PF yacho iboyikane, because munongozviziva kuti chinhu chinenge chaora chinenge chakungomwachuka, so ninge magusara vachimwachuka chidimbuka mbijana, so vari kubuda musaga. Pandanga ndichirova mastreets angu, macircles ekuona zvinhu zvese zviri kuitika mastreets, ndasangana neThe Standard. Munoziva kuti haibudise nyaya everyday manje. Nyaya idzi dzinozobuda Sunday, dzinenge dzakaitika wiki rese. Vari kutova mastreets mavo pari kunzi a top ZANU-PF official was recorded boasting that the ruling party structures were pushing for President Mnangagwa to extend his stay in power beyond 2030 to prevent anyone from outside Masvingo from succeeding the 82-year-old ruler. Ndo mashoko ari kubuda panapa tiri kusangana nawo kuti vanhu vese vari mumastructures vanga vari kutaura kuti zvoni ngatirungomhanyira 2030 kutira kuti isusu tikanganise munhu asiri wekusaidi kwavo kuti ange achizopinda kuti azenge achichimhanya. Ndo nyaya iri kuitika. Chigaro ichocho chanetsa kusiyiwa kwacho. Unoziva kuti kana rafu dzimwe dzevari kumwashuka vachitaura iko zvinezvi ukapinda mastreets pane chimwe chiri kutenderedzwa chatodzoswa futi pari kunzi there is no vacancy in president's office. Zvakuvarwadza kusiya, but kupinda kwavakaita ikoko vakatopinda neadvantage yekuti pane umwe munhu anganga arambirira ipapo akurwadziwa nekusiya. Ndobva vamutsoma vanhu vese muZimbabwe vakangodaira kahwani vakati haiwa zveshuwa arambirira ipapo. But this time around tikuona kuti ivo vari kuedza kutaura kuti mastructures vanodai vanhu vedu vari kudai so, but ukazoda kuzonyatsotarisisa vanhu vacho ivavo vazhinji vacho kutya kuti but ndikazoonekwa inini ndichinzi ndini ndisingamufariri ndichizobatwa nedzangu dzakadai so, like I always tell you panapo kuti munhu wese anosapota ZANU-PF zvezvo zvemudhuze zvezvo zvekuti anoshanda nayo anenge atori nemhosva. It's just that havamusunge ipapo ende iye anogona asingatozviziva kuti anayo yakagadzirwa. Mirirai musi wavanonetsana muone unozongorera namunzi ningi wakazodai musi wakati saka takukubatirai izvozvo. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti vanenge vachiavoida nguva dzese. Saka ndosaka vari kubuda chingoti aiwa ngangoramba aripo tichingoti naye 2030 tichingoenda takadaro. Ndo problem hombe iripo iyoyo yandiri kutoona, but nechemumwoyo chokwadi vanenge vachitochiziva kuti zvimwe zvese tingazombozama zvedu but taabho. Unoona kutofungidzira kuti pamwe iwewe hausati waabho nazvo, because maybe unogona ngochipuhwa like apa tikatarisa vakomana vaya vaimbonge vachitanga vari kubhadharwa mari kutaura zvavanotaura mumasocial media these days vaneta, and I'm sure kuti mari hapasisina kwairi kubva, because ukatarisa zvavari kutaura izveso zvachinja. Vakutotaura kuti murungoramba muchingotaura zvekuti mazangu chinhu chichi language dzavo dzachinja, kureva kuti pamwe mari dzaidzi dzaisimbouya dzaifamba makunga dzichinzi kune vakomana vanenge vachipuhwa mari vachinzi panhingirikini ende munopedzerana nawo mumasocial medias. Hakusisina mari. Ndona kuprova i5 vanhu sofa vandiri kutoziva vari kungomwachuka vari kurasa nyaya zvokuti apa because hapasina wakufaita wacho. Purpose vanga vakapindira paya kuenda vachinofaita team opposition rere, vanhu team rana chamisa rere kuti right kana rakuuya vakutanga kuposta nezvachamisa wavo, kana chamisa atanga kutaura zvake vanenge vachirova maretweet marepost machinchi vachikanda nemakotsi zvinhu zvaanenge achitaura iko zvinezvi. Hakusisina zvese izvozvo because hakusisina wokurwisa wacho. Ndosaka muri kuona kuti vanhu vakaita kana sana Dhagi chavari kutaura kuti tikadzokera 2028 takabatana tinokwanisa kunge tichibudirira. Ana komichi vakati kuSouth Africa chinhu changa chakanhingiriki nayo maruling party former liberation movement aora iko zvinezvi. Saka tikava tikabatana tarisai kuSouth Africa vakawana mavotes akawanda kupfuura ANC. Saka muZimbabwe munomu tikangoita the same tinokwanisa kuvabudirira, tinokwanisa kuvakunda. Zvese izvozvo zviri kutaurika izvozvo atova mastatement ekutoona kuti these guys kana vakambenge vachinzi vanga vari papayroll izvozvo hapasina chekutengesa chacho. Ungachanzori mutengeso unenge uchitengesa chii pakadaro ipapo, hapasina chekutengesa chacho. Saka vakuitira kudzoka manje kuvanhu, but pari kupisa strategy vakashandisirwa iko zvinezvi. Kana neni handitozivi kuti inonzi chii, yakarema
inopisa kana riyo strategic ambiguity yacho ine simba rakawandisa. And panapa tiri kuona futi pari kubuda pari kunzi Harare provincial chairman Godwills Masirembwa says he is being targeted for pushing for President Mnangagwa to remain in office beyond 2028 when his term expires. Mamwe mashoko ari kubuda, but this guy kana muri chiri kuremember akunza akadzingwa basa ndo vanhu vaya vakazongomuka basa richitongonzi rakapera, saka akungobuda achiti ini ndo zvandiri kutageterwa inini zvekuti ndakabuda ndakadai munhu wese anenge asangana neany problem haashayi zvaanozotanga kutaura. And these guys ukazova-tracer kana vakazonzi vabviswa pamapositions ese havasina kana chavachiri kubenefita, kana vakabva vatonzi vabuda mupati vanotanga kubuda vakutanga vanhu vanorizina vadotsai kuda kunodzoka kuvanhu because chinoita kuti political career inenge yapera, saka ndakatotsai kudzoka saka pamwe ndikadzoko ndichizoita kana independent something kana kuti ndikadzoko ndine opposition or in future pamwe opposition unozopindawo ndikazoitawo plan B, ndo zvavanenge vakutanga kufunga autanga aiwa no vanhu havazoti dzvanyirira vaita so the likes of vanhu vakaita sana kasukuereko zvinezvi vari busy kuti ninga anozoda heyo azobhaisa azoda so, but pasina makore akawanda ipapa vanga ndo vanhu vacho ngatori paposition ndo vanga vatori maproblems acho ivavo iko zvinezvi vabudiswa manje havasisiri pachinhu ndo vakunongedzera kuti aiwa vane problem chakadai so, ndo patinozongoti vanhu mimi I don't know pamunenge muchishanda mese dzinenge dzichinyima na moto here problem yenyu inenge imbori yechii, ndo zvimwe zvezvinhu zvetinenge tichitaura. But anyway zvinowanika zviriko tiri kuona futi imwe nyaya irimo mudariro panapa self-styled Citizen Coalition for Change Secretary General Sengezo Chabangu is crying for after the rival faction leader Washington Ncube received a huge warrant for under the Political Parties Financial Act. The standard can review Shabangu vatoriwo pakuchema nyaya dzana Shabangu akambonza adidi apo muchetura apo tsafa iko zvine zvakubuda kuchema yowe azodai mari dzacho dzakupuwa vamwe vanhu inini ndichazodii chichi these politics muZimbabwe dzakazondogara chitaura politics muZimbabwe ndedzekugutsa dumbuka hakuna munhu anonyazoti atuta politics zvekunjisanyatso dumbu chaizvo I doubt. Ndakatombovatsvaga ndikatovashaya kunze kwachamisa chete akabuda achiprova vanhu kuti inini ndakashanda nditori minister and ndakashanda ndiri MP handinombobvira ndakanopuwa mari dzemapension dzemudya ndigere dzinenge dzichibuda dzedze endai munocheka marecords kwese kana muchida. Ndiye one munhu akakwanisa kuvaprova kuti inini handisi kuita zvinhu izvi pakuti ndiri kuda kutsvaga mari kwazviri no, asi ndiri kutoda kuti asi ndiri kutoda shanduko chaicho itori serious. Natsvangirai vamwe vese ava handina hangu wandati ndanyazoona kuti hapana atari kuda chaizvo I don't know pamwe kana pakazomuona munozondiudzawo hamba dzadiwa otherwise ndingatoswerera. And ndiri kuona futi like zvandabenge ndichikuudza ndichiti vakomana vave vaneta manje vachishanda kunopublisha zvinyaya zvezvo vachipusha their political party maagendas nezvimwe zvinhu zvavaipusha zvemuZANU-PF. Pane mumwe ari kubuda panapa ari kuti instead of attempting to change the term limits in the constitution, why don't we amend the laws to require government officials to seek health treatment within the country? Mashoko mamwe ari kubudiswa ari kutaurwa kunzi aiwa mutaura zvekuda unodai tadi kuti tamboti government officials ese vafocus nekuti kana ari kuda health ngaitsvage munyika imomo asabude kuenda outside. Zvimwe zvinhu zvakutotaura kakomana zvikangodaro vanotanga kuti handichade politics dzacho handichade kuita government official handopa zvinopedzera zvatoitika papa because munhu anenge angoti iwo ndingafira muno because anenge achitozviziva ka they know very well. Ndosochona kuti even kana vana vavo chaicho vandoti ine mwana wangu kana tidai so afanira kutodzidza kure kumberimberi kuanyatsofocusa nezvidzidzo zvake achitoenda riko. Why musiri kubhilivha pane yenyu education iri munomu? Why musiri kubhilivha pane health system yenyu yacho iri munomu? Why musiri kubhilivha pazvese zvemulocal munomu? Because imimi ndo nyika yamuri kunzi mukutungamirira. It's a topic for another day. I know kuti munogona kunge musiri ready pazviri, but tiri ipapo ndiri kunzwawo panapa kuti kuBotswana kwavhurwa hombe hanzi manyeke chaiwo zviri kunakidza zvekuBotswana. Botswana will offer a monthly child support grant of 4,000 rand to parents of newborn babies. Saka chinochitika vanenge vachikupa mapamba nemukaka uchipuwa mari pamusoro pazvo inenge iri zvekuma $22 ikoko ndo mari inenge ichipuwa vanhu paBotswana. Atozviita dhuma bhuku unozwa ndo team reopposition racho rairi kuti tikapinda tokatadai so zvatotanga kutoratidzika. I think Zimbabwe ine zvakawanda zvinotanga kudzidzawo ipapo.
nokuti kuna vamwana vekuti vano like Zimbabwe unoziona kuti uyu munhu angomitiswa zvinhu hazvina kutombomirira mushe, vanobva kuti mapamba acho taakutokupa chakati chacho taakutokupa, zvotobatsira futi makambani acho emapamba bhos vanenge kuziva kuti right isusu kana taakutongo manufacture mapamba edu muno vanotongoziva kuti tiri kufanira kungogadzira makambani edu emapamba, so that munhu anongouya achitora mapamba panapo ikonomi yatogadzirwa kune rimwe side, vachitoziva kuti mari iri kuita sei, iri kutenderera, government ndo inozongoita sei, inozongova polisha nechizongova mari dzavo mapamba achitongodaidai zviri kuitika muBotswana izvozvo sekupromiswa kwazvakaitwa. And pena ndiri busy wokuminda my own business ndiri mastreets, guys, I don't know how far true is this. It's zim unongozana simba chikanzava zvimwe zvayazvo vanenge vakutaura ipapa ka inini hangu handidi kuti ndizobuda ndakuda kunzi ndanikirina ari kuti zvoni. But what Karina says is the truth. Fadzai Mahere was truly assisted by Petina for a first degree, and like Auxilia, she was even at the beginning assisted into UZ by ZANU-PF through her father, the notorious ZANU-PF thug Stephen Mahere. There are numerous sources proving Stephen's thuggery, which include David Cotter's autobiography plus letters showing Mahere torturing teachers when he was a permanent secretary. It's also very clear that Advocate Mahere has used ZANU-PF powers to defend Mnangagwa's advisor in the corrupt courts. I don't know how far true is this, but ndo mashoko vari kubuda vari kutaura ini handidi zvinhu zvekuzonzi mangwana kana unozonzi but iwo ndo akadaro ndo zvavari kungoonesa. I don't know, and iyoyo hamene kuti munoionawo senyaya iyoyo iri kubuda pazim I don't think kuti ndingada kukomenda nezvayo, ndangoti ndingodarikawo nepo semunhu kuti unoziva kuti unenge uchingopfurawo nemunyaya dzirimo, handidi uzonzi ndasirira, unozoti but nemwi nigari kudai, so munokwanisa kuenda munotarisa nyaya yacho zvaari kutaura ikoko kuti mozoonawo kuti imimi muri kuwiriranawo nazvo kusvika papi. Handiti ndangoti ndiri kutaka kuzvidhauta. Right, tiri panyaya iyoyo. Muri kuchiri remember 3 days ago Ian Kama akabuda achitaura kuti Zimbabwe kana ikaonekwa kuti zvechokwadi iri kuinterfere, iri kupindira nyaya dzevanhu zvemuSADC muno zviri kuitika maSADC macountries ari muno maelection, zvinoda kuti ibviswe mumaelection zvamuchose, I mean muSADC zvamuchose, inoda kuti iite seipamburwe ibve ipapo zvamuchose. Saka panapa tiri kuona Farai Marapira this young man ayaya ane zvakawanda zvaari kutaura pamusoro penyaya iyoyo. I think hazvina kunyatsomubata mushe kana kutiwo akwa ndokuimbira inonzi chisapa yake kuti manheru anenge azoda kuti vamboona or something. Panapa ari kubuda ari kutonanga vakomana ava. For your own information, vanhu vanotoshandira ZANU-PF imo vatori maposta vatori nawo mugovernment asi tombori echibalance. So ari kubuda ari kuti Ian Kama's persistent claims of a SADC ZANU-PF manipulation conspiracy indicate a troubling discontent from reality, showing clearly that in him we have a new madman in SADC with access to newspapers willing to publish his vitriolic and caustic diatribes. He embroiders a bygone era of neo-colonial dominance in SADC politics and vainly clings to the toxic memory of his rhetoric and president between 2008 and 18 while the region has moved on. Ian Kama, like other dumb politicians like Ango, Rakas, Maimane, cling to revenge by only singing of ZANU-PF as SADC involves under President Emmerson Mnangagwa leadership. It is crucial to prioritize diplomacy and constructive dialogue rather than engaging with Kama's unfounded madcap assertions with serve only as distractions. Do mashoko ari kubuda ari kutaurwa na Farai Marapira. Ataura kuti zvatooneka kupenga takutoziva kuti titone mumwe madman agadzirwa munyowani muna Ian Kama zvakajaira anzi ajaira mapolitician ekudhara achiri akabatira muZANU-PF yekudhara kuna 2008 kusvika 2018 asi kuziva kuti zvinhu zvakachinja asi ari kungoramba achingoita sei achingovhurika. These guys I don't know kuti imimi munoionawo senyaya iyoyo asi ndozvavanenge vakungutaura munhu nemunhu anenge achiti ari kuzvidefenda the way yaari kudefendawo pati yake, but pakuzoodzana kuti umwe anopenga apa inini ndinogara ndichiona vanhu vakawanda vachizoita hasha pazvinhu izvozvizvi.
especially vanhu ruling party avo vane problem yekuti vanogona kutoti munhu ndinganopenga vakazonzi ivo vanopengawo chatowo chimoto, but I don't know kuti munohandlawo sei nyaya yakaita seiyoyo. But mazimbabweans vane zvinhu zvavari kupindura. Umwe ari kuti facts lies have short legs. ZANU-PF is a cancer to the region and too greedy to do anything for power and influence and so incompetent at home. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwawo ndemumwe munhu panapa ari kukomenda on nyaya iyo iri kutaurwa naFarema Rapira. Umwe ari kuti stay away from desperate interference in other countries' elections and prematurely announcing results before due process. You are not big brother of SADC. Stop fighting the wind or you will be blown away. Ndo mashoko ari kutaurwa kunzi chimbomirai kurwisana nemhepo nekuti munogona kufuridzwa nayo mukatoendeswa. Ndo mamwe mashoko ari kubuda ari kutaurwa nevamwe vanhu. Zvizhinji zviri kutaurika, vamwe vari kushaudha, vamwe vari kutuka, but munongoziva inini handidi kuti zoitanga ndiri kunyanya kurwisanisa vanhu zvakanyanya. Ndine chida kungoya kuti ndingokuzivisai nyaya dziri kupisa mumastreets. Munozviziva kuti inini I will never disappoint. Ndogona chingoya nenyaya dzese dzinenge dzichingoitika. So zviri zvanhasi I think it's important kuti ndigumire panapa. Ngatisangane mucomment section mundiudze kuti nyaya dzese dziri kutaurwa idzi muri kudzionawo sei.